uniform yaya asina ko uniform yacho wakabvaruka iripi pamwe unondivela nema iri muti apa iri muti hande kumuti iye vakandibata neruoko nesimba vakandibata neruoko nesimba vakandibata neruoko nesimba mumuti uniform muti iwe ngokuita seiwe iwe chinyavada here wongoto watanga noricheresa mugodhi wacheresa uniform ko sheti yacho saka wakarasha sheti ndakapisa wakapisa kozva zvadi yanga yabvaruka apo pavhurandi saka kureva kuti even ukanonzi dzokera muklasi hautokwanisi kudzokera tarisai moni ndo yanga yastage kureva kuti hauna kana shoti hauna kana sheti kana chii kosokisi kana one koshangu kana so masinika ndo vanonga vachitoshandira zvai wakatengerwa nani namdara ndowakakutengera uchenjere kuruma nechini pane chirizi kohembe smart zvemuchosiya muzvioni smart yes hanzi ndimai Sakala iwawo wanoita totanga zviri seise guys my goodness ndonganasarangosha kuti konashironi wakubabila nechimwana ichi kude kuda kwei mwana wamashoni uyu kana kuti joyi saka nhasi unongori pakundiyemera handizivi kuti unozoukuhwa kuti sitashira wakuda kuinda haasi kudari chiname ona manje nekukira chikwati handindi nemadzangu saka apa Gogo Sakala ndokwatiri avo vakajegera vachiwainira vachijegelera icho saka ava vantu vasingazivi ava ndiani ava muniziwa mbuya Sakala chivuya muzviintroduce kuti munonzani ini ndinonzi maikatiza ndima the next door yaMaGumbeze Sakala muri kugarisana navo sei kana kuti chii chamungati vediwe panapa dambudziko ranga ripo rakaoma kana kuti pamwe inhema kuda hapana dambudziko chimbotitsanangurirai zvamunoziva zvamaiona zvichikangaisa mhuri ino ndezvipi pane dambudziko hombe chairo dzara chaiyo chokupfeka vazhinji veraini runeiri vanodi vanovabatsira tinozvitenda saka panapa donzvo ratavinga chikaomana chekumugodhi zviri sei nebvudzi rakutokura uda kuti malogs gave unodii saka ukufara here kuti tinoda kudzokera nokuchikoro sure saka wanga usati wakujera here kumuka uchigara hakupamba nekupinda mumaraini wanga uchihwa sei chimbonditsanangurira ndaitobhuya kana ndisingaendi kuchikoro uchiona mwachinda mazuva ose saka apa isu takambotaura naheadmaster takasangana navo paweekend tikavaudza kuti pane mwana akadai tikavaradza picture ikati mwana wangadza pachikoro penyu chidoma nditi adza pachikoro penyu asi wakaita dambudziko reschool fees asi kune vanhu vakati tidinoda kumubhadharira school fees mwana adzokere kuchikoro kana ane chido zvokwadi handitika then tadero ndomwe ndobva vati uniform yaya asina ko uniform yacho wakabvaruka iripi pamwe unondivela nema iri muti apa iri muti hande kumuti iye vakandibata neruoko nesimba vakandibata neruoko nesimba vakandibata neruoko nesimba mumuti uniform muti iwe ngokuita seiwe iwe chinyavada here wongoto watanga noricheresa mugodhi wacheresa uniform ko sheti yacho saka wakarasha sheti ndakapisa wakapisa kozva zvadi yanga yabvaruka apo pavhurandi saka kureva kuti even ukanonzi dzokera muklasi hautokwanisi kudzokera tarisai moni ndo yanga yastage kureva kuti hauna kana shoti hauna kana sheti kana chii kosokisi kana one koshangu kana so masinika ndo vanonga vachitoshandira zvai wakatengerwa nani namdara ndowakakutengera uchenjere kuruma nechini pane chirizi kohembe vanombotenga mudhara namuchembera asi mama wakafona abo saka right hande bhurukwa rako takusiya mumutima wanga wasiya kureva kuti iwo wakanga wasiya bhurukwa nekuti wakanga wasingachadi kuinda kuyekera kaiwe kuchikoro kwada kuizima oya ita tazviwisisa
saka vazhinji vakakomenda, vamwe vakati yo murume ariyoshanda, very hard working person. Vamwe ndokubva vati tinomuwanepiko murume uyu kuti ange achiticherera mugodhi. I think vamwe vanhu vanogona kuconfusika kuti uyu chakasati tinomuita interview nemukomana uyu chii inhau yagogo avo. Maona manje vazukuru vachoni asi vachiita zvekuchera mugodhi. Shamwari yangu chititsanangurira hanhu unowanikwa kupi uye vape phone number yako. Ini ndinoda kukumaketa for free. Ipa vanhu phone number. Ya, ini ndinowanikwa panzvimbo yeGokwe South panoitwa pachidoma. Ndo pandinowanikwa ipapo. Pavillage rwakati Zandima, vamwe pamugudhura. Ndo pandinowanikwa vanenge vachida kunditsvaka ipapo. Phone number dzangu 071 8482 934. Ndo phone number dzangu adandibata chero nguva. Kune veve mabhebhi vanongoti mufesi anoshanda asingamboitira tokabira yo regai mukomana amboshanda ashangete mbuya amboita yekera atosedhokozi apa tasvika achitorwa mabayo kuchera mugodhi hakusi nyori vedu vatiri kureva nhema tozvatokwanisa kutaura. Tiri ipapo tauya nezvinhu zvanzine vanhu tindai munopa gogo uyezve unoti kudini nhau yekuti apa kwanzi mwana uyu odzokera kuchikoro ondotengerwa mauniform ese secho rake uyezve obvisirwa school fees kuti adzokere chikoro. Toda kuti utitsanangurire kuti ndiwangu wachifamba nemukomana uyu. Ini ndinoona zvakakosha kuti mukomana aende kuchikoro nekuda kwokuti pfungwa dzake panguva ino achiri munhu achiri kondroleka. Saka zvakakosha kuti adzokere kuchikoro nekuti ramangwana rake riite zvakanaka. Ndo zvandiri kungoshuvira kuti kana achinge adzokera kuchikoro kunyangwe neniwo kana ndikangobudawo mukati menzvimbo ino ndakuenda ndichingoziva kuti mufanha wangu hapana problem chero ndikanzwa kuti asungwa zvinotondikachikamadza kuti kuchichaitika kwaari nekuda kwekuti pari zvino achiri munhu andonyatsokuona kuti brain dzake dzichiri right. Ndi munhu kamudza kuti siya ichi anokumidza kusiya. Saka kurume akaenda kuchikoro manje ndoona kuti mangwana ake rinenge rakanaka. Right, tichiri ipapo pane imwe nhau yatida kuti tibate imbichana. Hamaona mukomana uyu nekuti takaziva nenyaya yekuti panocherwa mugodhi kuti awane school fees shoti rake mariona mamvemve hapasina future yeshoti zvakare, which means kuti pane zvinhu tu maybe zvazoitika kuti asina hope yekuti angona kudzokera kuchikoro kana shoti radero uye sheti yacho pasina. Wakungoti pamwe ndotota sei ndomboshava kuti pamwe zviite sezvo zvagombera. Number 2, uyu murume uyu ndiye watichaenda naye kuchikoro sawitness or semunhu watange chiti uri kumirira mwana uyu handiti ndizvozvoka kutirawo kuti isusu divi redu ringe rakanakawo zvakare. Saka izvozvi panguva ino ndakuda kuti tichingobata nhau kuti pane mudzimai wakazenge obata maishoni kana kuti Joy achinge achita sekuti arikuda kumuharasa kana kumukomhanisa kuti aiwa ko mabatsirirei mbuya ava. Mbuya ngavasabatsigwa vari right vakadero uyezve mwana uyu ngaachere mugodhi tiwa I don't know when. Mahwanani kuti zvoni zvine basa rekuti iye anga achichera mugodhi kureva kuti munhu unogona anga ari mubereki wemwana uyu. Mubereki wemwana uyu ariko asi pari zvinhu hatizivi kuti munhu anga achikomunicata naasisi Joy ndiani exactly, asi phone number nemapikicha atachibvunza anoratidza kuti mwanasikana wepanapa ndisingazivi kuti ndo mai vauyu here, asi anoratidza kuti mashoko avainge vachibudisa achoni maererano nesituation yepanapa havanei nazvo. Mungagona kutaura zvakawanda kana kuti sei, but what I can say is this: all the best to this family. And inini sezvo vanhu vakatengera mwana uyu mauniform uyezve vakabhadhara school fees yake, who am I to stop that? Kana iyo vachizokwanisa kuti vanotora from term yacho yaabhadharirwa ino kuti adzokere kuchikoro uye neuniform dzake dzaachatengegwa dzacho kana kuti dzatiri kunokolekta mugokwe umumu hapana chakashata. Hakuna munhu wakauya achiti ndichada kutora mwana wekutinde naye panhau yokuti isu tichinge tabva pano toti mwana uyu ngaadzokere kuchikoro, adzokere kuchikoro. Kana ivo mai ava vari kuti musavabatsira varege vakadero nenhamo yavo iyoyo itori right, tinosapota nokuti titazenge taakubvunzawo ticha research kwota sekuti
pakapesera ndongama yako ame kuti wakapesera kutumira rini saka ine handizodi kunyanya kutaura zvimwe zvinhu zvakaona kuti ini handisipo asi mukomana uyu tambomubvunza tikati nayo munhu akati zviri kufamba sei unomuzere uye vakapesera kusapota rini nokuti vari kuti hanzi isinovasapota ndo zvavari kutaura mai vavo tipei tiwe ya apo regedzai tingotaura zvishoma shoma maererano nenyaya yasvika iyi pamusoro pebasa guru ratiraitiwa nechekare. Isusu tine urombo maererano namashoko adai nekunotaurwa semunhu anenge asiri kunyatsoziva zviri kuitika uye zviri pagiraundi. Ini ndinoona mashoko ataurwa aya kuri kuti ndiwo mashoko anofanirwa kunzi kwai ngaaendeswe mberi. Togona kutadza hedu kurima ambuya vedu vatisiya nekuda kwemastress kunyange BP. Saka inini panguva ino ndiri kutofara nekutenda Mwari nekuda kwezvazviri kuitwa naJehovha Mwari ndiri kutozvifarira zvizhinji nekuti dai kwai kusava kudai dzimweni dzenguva tingadai izvezvi tichitonetseka mukati mepfungwa nendangariro. So ndo achikokumbirawo kune hama dzedu dziri kukumbira kuti dziri kutaura mashoko ekurwadziwa muhwana kuti dai Mwari apinda mukati mamuri manyatsokuonawo situation iri kuno kuZimbabwe nekuti zvamakasiya kuno kuZimbabwe ndo zvazviri ende maproblem ari kuramba achitongowedzera mutoro kuramba uchingowedzera so munhu angosara akangobata zvine simba ndamai vedu vamwe chete ndo munhu wane so varemerwa ambuya havaremerwa ndo zvinhu zviri kutipa kuti tikwanise nekuti ndisumuke nemufana wangu tichienda kumapisweki kuti tigone kurarama zvechikoro zviite zvichimudhisteba inawo iyoyo. Saka kana kukanzi musavabatsire kureva kuti kutambudzika kwedu isusu kune vari kutofara nazvo. So dai mweya waMwari wapinda muhama dzedu wekunzwisisa dowagara zvizhinji nekuti kuvepo kwaGogo ndo kuvepo kwedu panzvimbo inei. Kana mufana akasabatsirika Gogo akasabatsirika kureva kuti idambudziko mukati muupenyu hwedu. Right. Saka apa pahatei pazvinhu apa handi wati unoda kuenda kuchikoro ka urida kuti kubhadharire school fees. Right. Kuitira mangwana usazoti aiwa vakandisa kuchikoro nandi asingadi ine mhere mukoma unogona kundipandukira kuti aiwa mai ndandisingadi kuenda kuchikoro ini vanhu vakandidzosera ndisingadi tati tiwirirane. Gogo ndizvo here tomudzosera here kuchikoro katorega kuchikoro bho wataura ega uya utora wega pamberi ubva watenda futi vanhu vachoni vanonzi mashemarienzi vanyatsowadza kuti kuchikoro unoda kuinda yakati haudi kuinda nezvikonzero zvokuti usei uchida kuinda. Kuchikoro ndoda kuinda nekuti ndave ndashaya mainfomu nezvinhu zvekuti ndiindiza kuchikoro hati ndotoda kudzokera kuchikoro kuti mai ndinodzidza. Right. Chivatenda maita basa kundibhadhara school fees nekundibhadhara chikoro aita basa nekundibhadhara school fees nezvese zvekuchikoro nemainfomu nemauya nemasecho aiwa maita basa. Right. Saka panapa iko zvino takuuya pane machira I think bhero erigogi akandibata neruoko runezima akandibata neruoko runezima akandibata uchira shamwari ndinoda support ufoni ngazomwa akandibata neruoko runezima akandibata neruoko runezima akandibata neruoko uye akandibata neruoko runezima akandibata neruoko runezima akandibata neruoko runezima akandibata neruoko runezima akandibata eka. Right. Apa painzi panenge pane hembe dzevasikana nedzidzimai ndoona kuti mbuya macheni mbuya mapinda izvo zhujeti dedzi juje laudo izvo juji he unozodisa karobve kwaseiko aiwa rari wapedi good maybe makava pingi Jesu Kristu mambo wedenga pinga udo tinga mfundu pambuya ndo vanakwa mbuya
Look at that. Muchishuta pa Christmas. Papo. Vakatibata neriwekori ndezimbo. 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 Heka. Zvikuru hakuna zvikuru. Ihembe dzose idzi mbuya. Idzi maikerazve. Hamera kuti zviripo zvevarume vakati munotosungavo. Uyakati. Kudai munenge muchingopinda imomo. Iwe uya utore plastic iroro pane zvimwe zvangu zvinogona kukwana. Zviya munopa vasikana vaya. Vasikana vatimbiwana. Vazhinji mabhurauza. Nerimwe iro futi nehembe vhura iro suti shiti. Gogo. Pane zvimwe zvakati kuchengetera iwewe. Mukomana uyu. Matirauzi acho chagoziva kuti amaisa kupini. Katatichengeta. Unozotarisa nditi kuti ndapo vanokwana. Zvimwe zviri mumonaki. Vakandibata neriwekori ndezimba. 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 Hicho. Vakandibata neriwekori ndezimba. Hicho. Amapi. Mbuya vachena. Chero mukashikwenyi. Chero mukashiri kwavo. Aiwa ndezvagogo. Nasi gogo muri kuchii? Gogo. Muri kuwasai? Muri kuwasai sai? Gogo kasikana kaya. Pendapo. Kasikana kaya. Ndapana bhodha. Kama twins. Ma twins vakomana vese primary ndikuya ndichigova ndoga. Nekuti kuya kwakaita noise kuya. Ndipei kuvakomana vadoko. Ukoti kuya uzogova ndoga uko. Jikiti. Zaza. Ngwani. Ava boys vako. Machena. Unozodini? Kupai mukomana kana kupa matwinzi kana vasingaridi. Tori kwanere? Gogo. Ripi? Matwins. Ndera matwinzi. Ava mai vavo vantu. Kuya t-shirt. Hanzi? Ndata mai vavo vanoga. Wachiti Fana kuti sisi wafana nditi mama kutanga nhasi nditombuti zvekujairira. Akazvigona. Nikuda kuizvi nomutsauko. Vabajaira. Haya tinotambira iyoyo. Zvatapiwa naMwari vangu ndinotora. Ndirambishe ndinotora. Zvatapiwa naMwari vangu ndinotora. Ndirambishe ndinotora. Tora kutora ndinotora. Ndirambishe ndinotora. Zvandapiwa naMwari wangu ndinotora.
ndirambishe ndinotora. Chimbovamba izvi zvamunovambadzira. Zvinhu zvandapiwa naMwari ndinotora. Ndirambishe ndinotora. Mudizvo zvimoda kuguvana. Chero mukati mangwanani masikati manheru. Chinja. Izvi ndezvekamusikana keda. Uku kune rimwe bhero rirapa rihamba zvevasikana futa. Ndo rimwe bhosa asati amboriona. Majini guys. Majinzodzo. Kutambira rumba ere kana ndombo iwe dzoza kanake. Kanake. Mabharibhari. Ndinoda uyu. Mabhari. Pai uyo dilo. Mkomana dilo ndiye ngatopfeka mabhari. Ndizvo asikana. Mbuya unongopfeka. Achizirwa. Kurangarirwa na Jesu. Kurangarirwa na Jesu. Ringana na Jesu, ringana ere. Pane chinhu chandinoda na Jesu, ringana wo. Zvaringana we. Pane chinhu chandinoda. Pane chinhu chandinoda. Zvaringana kurangariwa na Jesu. Pane chinhu chandinoda. Pane chinhu chandinoda. Ibhero ramapinzi. Kurangarirwa na Jesu. Kurangarirwa na Jesu. Zvaringana we. Pane chinhu chandinoda. Pane chinhu chandinoda. Zvaringana ma. Pane chinhu chandinoda. Pane chinhu chandinoda. Zvaringana maiwe. Zvaringana. Pane chinhu chandinoda. Pane chinhu chandinoda. Zvaringana maiwe. Hakuna chakanaka. Ndiani waronga izvi? Ndimwari wakanaka. Ndiani waronga kudai? Ndimwari wakanaka. Ndiani waronga kudai? Ndimwari wakanaka. Ndimwari wakanaka. Ndimwari wakanaka. Ndimwari wakanaka. Ndimwari wakanaka. Ndiani waronga kudai? Neruoko rine simba. Vakanibata neruoko rine simba. Mashamari vakanibata neruoko rine simba. Vakanibata neruoko rine simba. Sisi Shero vakanibata neruoko rine simba. Vakanibata neruoko rine simba. Vakanibata neruoko rine simba. Vakanibata neruoko rine simba. Vakanibata neruoko rine yakasviba. Ndiyo yakasviba ikatisuka. Vakatibata neruoko rine simba. Vakatibata neruoko rine simba. Vakatibata for the people. Vakatibata neruoko rine simba. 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 Vakasimba manje. Vakatibata neruoko rine simba. Yamakomba. Vakatibata neruoko rine simba. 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 Vakatibata neruoko rine simba.
ndo vakatibata neruoko rune simba, vakatibata neruoko rune simba. Yezvematwinzi takudzosera zvese zvinhu zvezvo zvematwinzi uine vakomana umu ndodawo bhai. Saka gaizi ndizvo zvatakatavinga. Pane zvimwe zviri umumu zvirimo futi zvinokwana kira machisarudza tichitaura zvakasangana nezvamukomana wayo nematisheti. Saka chimbotaura tiwe sangotaisa foni ya nini regedzai ningotaura munzwe nemaviri matatu. Regedzai nditende Jehovha vadai kutibata neruoko rune simba. Hanzi vanosumudza marombe kubva muguruva mwaka namazuva. Mwari vanenge vakazvironga kuti zuva ranhasi zvichange zvakaita sezvizvi. So tinongotenda nyasha dzavo dzadai kutisanganisira. Ndichitenda neruoko rwavapa simba uye rwavapa ruchenjeri nezvekubata kuti vagone kusvika mukati menzvimbo ino. Ndichikumbira kuti Mwari dai agona varopafadza. Aiwa, ibasa guru ramunotendwa uye ramunotiitira. Dai Mwari akuitirai zvakanaka. Amen. Ndinotenda iwe mukomana wautauriwe. Uchafanira kudza kutotaura. Chiuya utaura uchitenda. Aiwa, ndotaura bozi. Aiwa, inini maindotenda kuti maita basa nezvinhu zvandapiwawo izvi panguva inoyo. Aiwa, maita basa zvenyu murambe makadaro. Right, Gogo taurai tinsu. Ndongotendawo kuti maita basa vanhu vaMwari, maitawo nyasha muchiedza kuti nunurawo pane rimwe dambudziko ranga chitondinetsa mupfungwa rangu. Zvikuru ndongoti murambe makadaro, musadzokere sure. Mwari akurumbidzei, akupei simba. Musadzokere sure, musahwe zvinhu zvakawanda. Zvinhu zvakawanda zvinopasa kuti musawirirane nevamwe nekuti imimi mwazviita zvinhu zvimuchitoonawo kuti muri kudaikidzana pamwe chete naMwari. Ndongokutendai kuti maita basa, murambe makadaro. Mwari anakuone akurumbidzei. Amen. Totenda. Muvakidzani chitaura tiwe. Ai Mwari ake. Ranokurumeko. Ini ndafara chaizvo, ndinotenda nebasa ramaita guru pamusha uno. Manunura zvizhinji, mbatya zvese, mwana vana kuendesa kuchikoro. Ndofunga zvino dambudziko ravo rinenge rakudzikira kana kuchema kwavo kunenge kwakudzikira. Musamboteedzere zvinotaura vana vavo. Vana vavo havana kutombokwana zvachose. Kana kuvaziva izvozvo kubva pavakainda hatitovazivi. Tototambura navo gogava. Chatawanawo ndichocho tichingobatsirawo saizvozvo. Saka ndinotenda. Amen. Saka izvozvi zvichirega tiende kuchikoro kunobhadhara school fees yemukomana ugotibva tikabva ikoko tochiinda kunotsvaga uniform. Taenda kunotsvaga uniform tichadarika napo tonosiya tamusubmita kuti uyo tichimuti march like a soldier mugokwe. Alright, tiripo, bye bye. Saka guys, oh my goodness. Oh, do you know where we're going right now? Tiri kuinda kuchikoro. Anonzi mukomana Dila. Tiri kuinda kuchikoro kwana Dila. Tina sister Joy. Gogo Changamire. Mwasha kubuda napapa uyu anonzi PJ Patrick ari kufamba nesu. Nani? Nadila. Dila tikuendepi? Kuchikoro no group. Kuti wena unoitei chimbotiudza pamwe isi tikunyepa. Twenda kunobhadhara mari yeschool fees. Negogo twenda kunotenga mauniform nemabhesi nemasechewo. Saka uri kuwasei like izvozvizvi. Takuwa chitambotopinda mota. Hautopinda pasteering here. Steering izvi ndakazviguma kudhara. Dila. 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 No. Mugokwe. Umondimo mne kwaranga genandava. Dimo mne. Manyinya asati ari kugadziriswa. Mira ndipakati. Otro video. Yes, my People of this nation. Tikenda kugokwe. Tinotsvaga mauniform. Fees for another title. Delight.
I'm delighted. So we die, but I sound not a pega. Marindi no da ogugara nemi kubazo se I'm delighted la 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 di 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 la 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 di delighted la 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 di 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 la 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 di delighted I'm delighted I'm delighted I'm delighted I'm delighted. Hi guys, kunakirwa simboiti sapana delighted tizoti kuri kuwasei zvakarongeka hanziwo akutaura kuti bhuwo yesekeyo iri kudii ndasleng Headmaster wako. Headmaster Hanzi language yako haisi bho. Language yacho inochinja. Haunga bho. Hanzi language yakachinja. Language yachinja ka. Yarobatsira chaizvo. Unofana kuti utaura zvakanaka nemadzidzisi. Chokona wadropa group awoda kuita zvawazvitotera. Manje aparuziva nzvimbo manje. Kwanzi kuvhota? Kuita semunhu anobva unovhota. Apa ruziva nzvimbo apa pane imwe musikanzwa mukomana hatetitezi roziva nzvimbo kurukwa kurukwa roziva nzvimbo koza anonyatsoona kuna mukomaka asi ungaita musikawa ungazondisvodedzi nhasizve unowadza kuti uri mwana kwai akangoita musikanzwa pamoya mudoni uzimema kubvunza kuti mubvunzo kwatiri ka otobvunza odiwai utobvunza wosienda tosvoda titasvodedza nokuti chifambira mu110 100 saka nagogo vari kumashira vari kuperekedza nekukura kukaita gogo wakomana nemudiki ari apa munhu mukuru kuperekedza mukomana kauti aende chikoro achingoimba zvake tiri kuenda nemota tiri kunakirwa siyamba nemota tiri kunakirwa tirabe chilude tiri kunakirwa tirabe chilude tiri kunakirwa icho hetula siyamba nemota tiri kunakirwa wakutionesa zvimwe shuwa yo unozodei hatichakurukura kuneta taneta asi tati hatisitombozorora nhasi kunye tinoita sei kunye tinoita zvokuita seikwe kujenga uri kunjenga kai wana zvanoita gogo ravhara rodhi kudaiwo ndomaitirandira vanhu maaccident gozi ratovhara unofamba seipa ranga akakona uri controla so guys you are glowing girl. Thank you Looking beautiful, gorgeous. Thank you. What can I say, my Stress free. Stress free totally. And I'm so thankful because this is Vangwava. Nina wangu aiwatire tifamba tese tinyingerana kuchena zvinhu zvakanaka vasikana kana une munhu anenge achikuti apa takudzokera mugame ka going back mugame kwasara board the board for the people asara manje ngoti kumusoro the other let me see your nails. Wallah.